Inyai mkwasha mkwasha kupi hapana sitonzoya kufana yote kupi koli ndio kwa Alabama kwa Alabama mkwasha ndiangato tingato shupika nenda uye mkwasha yokuti kare kubamuna junu sika asimisa kupinga mda sembo uya kuno ngasi kuya ali papi jabu none ndike moza ndo zani ngulu wala kuna koli ndio ndio before babembezi before Pembeza chini ya chakali kwa reach there reach ma so pale village hapa tunasema ndio mama aina chumi kwa kule zaidi azi yari kwa yari ko wana bokonde ile msikano azu ndana mezi zaanu kanga mnamvumia abantu kangano lase kutatu ndio kusema ni bana bamwezi wako macha jimechete sababu November ndio tunasema kama ndio kwa shida kana awani pale baba awazireti zatakuwa mativi zatakuwa ndio bana unaona nenda kuda mtaura ndeka yaje na je yaje ndio mtu akatoa mwana wangu 2023 saka baakatora nakushedzera naunobva vaita chimwana chikomana vaita chimwana chikomana chaane gore point ndopandakazona muna May last gore rine ndafonerwa nodzidzisi wacho azvinzi musikana adzingwa kumba banidza ndemuna atezvara wacho saka pandakazoenda kokumanheru ndakaona ari musango ndakati azongagara musango here hazviti chega tiende kumba ina handichakwanisi kunditaura nevanhu avo sikapindamo tinoita zvakaiti chikwidza nyaya yekumusoro saka ndokanakadzi navaderera chiinda kwavangezi ndopandaisa nyaya yekuvangezi saka pandakaiisa ndakati muswa takauya kuno akabva aita tsaune ndobva ndakaracho navo vaiyoka yakalizvisho makanga muchikuona njara ikoko tikazombofona zvangu pakati taura navadhuwe saka vadhuwe takanga tichipesana pamafoni ndinobva ndazovafonera futi pandakamboera kuno vakati haana kuuya chazoita kuti timuterere saka pandakazovafonera futi last week vakati muswemani akambonomusunga wonyona ndiyani vadhuwe yanazarek Elisha matichimhuri baba wakaita mwana wani akagara mugongo yakadii 3 years 3 years not 3 years nearly 4 village larogara village ani calling calling the people kura pa Alabama chinda kuchakara ina kuti uchidai kwanikwa kimi street for kuchakara uchidai straight udanga pala pamwe unokufamba 100 meters wakona left malaria mujara inengera utodi na mali asi amai vacho veku 22 hakuna mzakaziyo kuti amuziyo ndendugarire zvino